Chana feedback ya Muyambo. Takaenda mswa 2508 mswa 25 August kumba kwa Muyambo kuchata nana Chiremba. Tasvikapo vana Chiremba vakaona bhodhoro aMuyambo akatora bhodhoro ravakataura munomu kuti iri ndiro bhodhoro rakataurwa naChiremba rarine sauti nezvimafuta zvazvino bhodhoro reuroyi rourombwa nasautaura ndinonyora zvinhu izvi bhodhoro resauti rine basa usati ndiwo usataura zvo zvauruziva kuti taura kudare rizwe kuti muroyi wakanga aine bhodhoro nemishonga ritakazoenda zvikadai tiziye kanyaya yerutomwa muno bhodhoro resauti rine nyaya iri bhodhoro reuroyi ita kuti muroyi une bhodhoro rourombwa maanga akaromba rinouroyi rakazoburitswa zvichidai kuchitaura tiziye anhu azive kuti muroyi musi wa25 August takaenda kumba kwa Muyambo tikasvika tikaona bhodhoro raririmo rakataurwa munoti bhodhoro rourombwa rarine sauti yana Tokoroshi. Ndizvo zvinhu zvatakasvika tichiona pakazopiswa tsvimbo negemedzi rariripo razvirindozi zvese ngezvourombwa. Ndapedza ndiyo zvatakaita kwa Muyambo. Apeno pane pandasiya kana kuti pane pandatutsira mai nababa ndezvaMuyambo mai anga aripo paitwa zvirozvo naanini nahawo aMuyambo pane pandasiya here taurayo changamire kuti uyu wapotsa uyu wazosiya apa inini aiwa handina kuzviona taurei changamire kunotaureni changamire ndo zvakauya zvikapiswa gemenzi tsvimbo nesauti iyoyo zvazviri zvani ndo zvangu ini zvinaendesa kuchechi gemenzi ndo ndaendesa kuchechi tsvimbo ndaendesa kuchechi nesauti bhodhoro resauti ndo ndakushandiswa mumba kwangu rangu ini asashanda kuchechi bhodhoro rako resauti rinoda kubuda pan'anga here rodo kuti vachiprofita here handisikuziva kuti ndo ndakatopiswa ndo ndakataura muno kusheta bhodhoro ndinaura noriramba hauzi kuya nenyaya yekuzi uri muroyi here ndiyo nyaya ndakaenayo vakati varuda kuopisa zvo zvacho ndofunga vataura muno vakati ndine mutundu wakaramba iwewe kuti hausi muroyi handizveriwo inini ndakaramba kuti handisi muroyi ndorushiwa handisi muroyi ba asi kuzokuti ndakatenda kuti ngavaende kuti vondibatsira kubatsira kuti saka zvakandibatsira ndizvo zvacho izvozvo sekutaura moketaishe iwewe takati mubude muno mune mupurisawo kuti iwewe muende zviro zvako iwo zviende kofumo pazvibudiswe zvokuti uri kushandisa mishonga uri kwangura uchiroya vanhu une bhodhoro rakanzi iwo une bhodhoro raunoshandisa rouroyi handizve vanenge vatikosa hama dzangu vakadzorwa negemenzi amene gemenzi ringaroyawo here netsvimbo yekuchechi amene ndo zvakatsva zvacho ndo zvataurwa kushiwa murume uyo asi uyepo mumba mangu vakapinda madiro vakaita zvavari kuda kutaka bhodhoro akati hazi nderesauti yekubikisa aisekuisa dzekuti munodziitise hayaitongati jana rangu inini yaitongati jana rangu ini ndakatonamatirwawo funga ndakataura munhu ndakanamatirwawo bhodhoro rangu ndiro ndikushandisa resauti ndo ndinaro ini ndo zvakatsva haina kuzviramba hana chandakaramba kana kuti chiremba chakauya munomu oto ndikuisa hana chandakaramba saka iwewe zvinhu zvakataurwa munomu kuti une bhodhoro rorombwa nini zvazviri zveshuwa handati bhodhoro rakabuditswa nemaprofita richitaurwa munomu iwewe kunzi uri kushandisa bhodhoro iroro uchiroya vanhu iwewo zvouri kutaura ngezvekuti ibhodhoro rako rawaishandisa remuriwo tazvizwa isauti yemuriwo asi ndati zvakataurwa munomu zvakanzi ndo rauri kushandisa roroyi rakaenda rikaonekwa rakapiswa raipisirwa iro riri resauti yekubika ndakabatsirwa zvamandikamachangamire ndakabatsirwa ndo zvakadini zvakabatsirwa hapana kubatsirwa kwakaita wanga uri kubviswa zvinhu zvavari kushandisa zvinoroyi vanhu vacho varipo imi munoti kudiwo mamatauraite pamusoro yechangamire pakataurwa nyaya yesauti ndo yakazoti ndiyo ndasara nayo pakanga pechitaurwa nhau yemafuta taenda ikoko mafuta haana kugura akasvika akaramba achibhuirwa nyaya yemafuta asi mafuta haana kugura
akapinda mumba aprofita akatsvaga. Kutsvaga kwaaita aingotsvagawo kutsvaga seanhu ari kungotsvaga. Handizivi kuti pazvinhu zvinozi zvinhu zvakaipa zvingatsvagwe pakundotere topinda mumba kungotsvaga kudai kana kuti tine mutsvagire wetinozviita pamweya. Ivo vanga vechingotsvaga sevanhu vari kungotsvaga. But bhotoro remafuta ivo akaramba achiti inini handina bhotoro remafuta akapera bhotoro racho ndikaribvisa chendasara nacho isoro. Alright, handisi ndopedza nguva. Saka muri kuti kudini? Ipo papo Bhodhoro rakabuda rine sauti iro harisiro. Remafuta harinobuda. Riro racho runyanyoka. Pendakanyengeterwa ndakatonyengeterwa nemasuta ngoma chaitoka nuno. Ndashandisa inini kutozora pachezvangu kwete kunamata munhu audini. Itori jana rangu raita kushandiswa pakuvhara kwangu raitoita. Rochotopera, rochotoripisa. Ende sio muprofita wakatondiudisa. Na bhotoro sho wakadini? Wakapisa. Wakaprofita akati bhotoro rakachisina wakadini? Wakapisa. Chasara iso. Bhodhoro rakapiswa ngerechi? Ngere mafuta ndaishandisa. Wakaripisire? Anga atopera, kama musina chiro. Iyo. Ungatanga rinozora mafuta ino. Mafuta ndaindana matirwa. Uchizvarwa. Wakatanga rinozora mafuta. Wakatanga kare. Waipisa mabhodhoro acho? Harandopera mwandaindorasa. Waipisa? Hamwana taindorasa. Saka iro wakaripisire? Harara, sokuti indogara mukombo. Saka ndakaona kuti chiro chikapera kana mafuta chambotigaba nemafuta chaichairo. Pamusoro yamu. Murasabvunzwe zvakanaka kuti bazi makatanga rini kuzora mafuta handitika. Emaizora ichipera mafuta kwai maipisa rimwe mukati tisaipisa handitika. Iri ndoita kuti ndakaripisa kuti rainga nezvinangwa zvaro handitika. Rainga nezvinangwa zvaro bhotoro iro saka makaripisa. Rakapisa mangani? Endi zvakaenda kobatwa zvakaendera waprofita uko akazvibata zvese handitika. Mai makagutsikana here? Hamuzi kugutsikana. Saka imi muri kuti zvinhu zvichiko. Handina kugutsikana hangu kuti mafuta handina kuwawa. Mafuta musiko. Mafuta ndo ane nyaya. Mafuta ndo ane nyaya handitika. Ngekuti pendakatoenda kuchechi izvo takaenda kuchechi tikaita 7 days tiri kuchechi. Ndakakotsanangurwa nhau yemafuta. Saka handizivi kuti mafuta akakana echizwi mafuta hapasisina ndakapisa. Petakauya panapa takanga tichibva kusowe rimwe rana madzibaba kwetakabva. Anga achitaura nhau yemafuta yachiti mune mafuta emunowai muri kuzora. Nouye munomu yotaurwa kana mafuta iwo ari kuti inini mafuta handisisina ndandakapisa. Anoramba sei ari kubuda achioneka kumweya. Iwo akatsva. Ndopane nyaya yangu. Iwe makakazi. Ambuyambobudai pachena kuti nyaya yenyu ipere. Ndenda kotenga ino mafuta kwaniwo nduyana. Handina chii. Amakakazi. Iwe usanetsa. Apa izvo zvauri kutaura kazviri kuri. Unoziva kuti unoda kuteera zviro zvinopera. Handiti? Bhodhoro remafuta rinobudiwa. Unaro. Usaisi maprofiti wakabva pano chito chariko ndicharibudisa iwe. Mukadzi wako uri kunotaura futi. Kuti handina kuriona bhodhoro remafuta. Makandipana chiremba muno handizve. Ana chiremba akataura kuti bhodhoro hatina kuriona apa. Asi kune imwe tsvimbo yawakataurirwa wakazoenda here kuwo kwaida kubviswa mwananyora? Ndakaita kuenda Friday. Saka pamwe tsvimbo iyoyo ndiyo iri kutobatwa ine mafuta akazorwa. Wakatadza ngei kuenda? Ndoenda nawo. Nhasi watadza ngei kuuya nayo? Nhasi watadza ngei kuuya nayo kuno tsvimbo kuti mambo tsvimbo yakabatwa kuti ndiende nayo. Iyi tsvimbo iyi yakashata mambo iyi. Saka ndatouyawo kuti idini inogona kupiswa tinoipisa isusu tsvimbo yacho. Saka inowatadza ngei kuuya nayo? Alright, fine. Muyama. Tsuro noize. Koimbwa. Chii chakangwara tsuro nembo? Tsuro inodya yakangwara. Chinodya chimwe. Chinodya chimwe. Vanodyiwa. Handinodyiwa hangu asi ndondodyirwa. Hauzi kuenda kwamasukuta here? Izvozvi. Izvozvo zvacho izvozvo nhasi pano ndati tapedza dare munomu hauzi kuenda kwamasukutwa here? Handina kuenda. Chandakaita inini ndakaita iwe tapedza dare munomu ndamusvika muraira nongoswera. Iwe baba vangu che
ndakachindakaita ifoni ndakata ikufona ndakafona ndifoni handazi yangu ndiitaura zvaitika kuno hauzi kuona nana masungutwa here esvikiro anobudirwa uchimutiwo ndudo kurowa wakandifumura udari mababa angu anokutaura mashoko ashua paishuwa ndosadatika zvinozvawatawa munyama ndinawo hangu anokutaura mashoko kwaari kuti patakatobva muno takatovatotese tikakwetese motikari tikatoenda pamatidaidza kuti vandopaona taatotese naye uri noma here handitoti noma zvashuwa mwari wangu mundikugurira handinambo anokutaura zvakare panotayedu chii chenyu imimi ndati chii chenyu mune makore mangani 22 mune zviwindi chinyi ndinoti abereke enyu ari kwei kangu anondibereka akashaya asi angoriwo ana baba munini ndiyo nhamo iri kutoti murambe muine svikiro iyi muri kugara munogara munogara zvakanaka munototaurawo nyaya munaanangari tina ana 5 mutitoita muchizvichitoita unonga achidodza kuti ndiri kuwaka unoziva kuti murume usinzira atanga kutaura naye haatauri zvinhu mwakapfimbwa chaizvo chaizvo mukatodawo zvazvapo here izvi wakazobata-bata apa imimi kuti muchatanga kudai pane vana abereka hakusina asi imwimwi munomuona sei murume uyu mudenga mwacho tauraidi tinoda kubatsirana bhozi katiduzoti tiite tinoda kungu bhozi tinogona kunga inini pamwe ndini sikora imimi murume wenyu munomuona zviri sei munoti kudini naye komendi yenyu tomboti tirureta toti bad fair good very good excellent munomisa papi hapana wapedza ichidzoke ndo zvetiri kutoonao izvozvi kuti hazvisisina kutomirawo zvakadini pa murume wenyu uyu akanzi anoda kubatsirwa mutizviziva une zvaakaita achida kuita tsoro dzekutsvaga tumari nekudai nekudai but zvakabva zvinobackfire zvinhu zvezvo zvautomaafekita chi brain zvokuti ndiri kuona kuti nyaya dzake kuti tidhile naye asati abatsirwa ka makamboona nyaya dzinoitwa kumatare kunana criminal courts dzinonzi pane ndakatobva kuerenga ndine zviro yaitonzi Major Street ataura nemunhu so akasvika pakuti uyu ngaamboona madhokota mangai asati adzoka chi kudai uyu kuti dziri nganga uri dekeni nemaprofita maybe 15 kana 20 tisati tapedza naye nyaya dzake pane wambozwawo zvaari kutaura zvetingati tiri kuite nyaya iri hapeno ndibatsirewo bhozi pamwe ininiwo hapeno tinoti chatowo munochobata tese pamwe hapeno anyone uno pane zvomambozwa ri munhu uyu ka ndakafonerwa inini Monday kuseni namusiyandaka changamiri taita dambudziko kuno muyambo wafuma kuenda kumba kwamasukuti wakataura kuti iwowe ndode kukurowa wakandifumura mudare munanhu uchitaura nyaya dzako dzekuti uri svikiro iwo ndikazotosvika kotoreswa bhodhoro rangu iro riri kutaura saka iwowe ndode kuti ndikurowe iwewe kana kutokuuraya utorira shatapiwe undifonera zvikanzi toita sei ndikati ngaitwe police case hauzombodaidzwawo mapurisa hausati ndikati ngaitwe police case because
svikiro iroro isvikiro redu reumambo hwemasaurombe riri remudare tikaitirwa masvikiro anoprovhokwa nevanhu havachazonga vari at liberty kutipa information. Hakuna munhu ane simba iroro bhozi kana iye achida kuti aende kunonetsana urowana nesvikiro, it's just as good as kana nini anenge achida kutondirowa akati ndaisa I will check with the RRBs staff achakatoitwa police case. Musi wetauya akanga aripo masukutwa apo wetauya tichitaura nyaya hatina kuda kuitaura nyaya yako just because nyaya dzetakataurira dzadzisinei nenyaya yako iyo tatakaisiya tichiti tinozoita nhasi. Unfortunately uyu musi andakahana kudini kuuya, but nevertheless une nyaya yeuroi yako iyoyo yakane zvakazobuda uko 2 une nyaya yekuenda kothreatena masukutwa. But tiri ipapo hatisuda kudzisanganisa, tiri kudzokera pane nyaya. Ndangoda kuti uzive kuti iwe uri kuramba kuti iwewe hausiri muroenda una asi wakaenda kothreatena munhu kuti wakandifumura mudare. I don't know statement munhu achiti wakandifumura mudare kuti pane imwe issue futi yandakazwa futi yaari kuthreatenawo futi mukadzi wake iyena futi muyambo uri kumuthreatena kuti wakandifumurisa zvinhu zvese zvangu zvakatorwa, uri kuthreatena uchisidhira mukadzi wake iyenawo muyambo. Saka pamuri kutoti pamwe une mental disturbance ndinotombobatawo ngazvishuwa ngatimbomira pamwe haapengiba isu tiri kumukwanira iwe muyambo izvo zviri kutaurwa unobvumere kana kuti unoramba inini zvezvakaire mukadzi wangu unomuda maningi kudai kuri kutoti futi masikuta acho kuti kwaitozokupura munhu ona anga azongoswamba kwangu ndishuwa kubva kutaka pano padare paipanika here isasvika kwamutimiraimo zviri kutaurwa ngezveshuwa shata kuyo ndati utaura ndakuti taura iwe. inini ndingati ipo papo ichokwadi ngenyaya yekuti murume wangu uyu kana kumba yaandichatomuziva asi kuuyewa ngechikonzero chekuti uri kuti iwo wakandipume uroi. Musi uno ndakatofona ndiri kubvunza kuti tiri kuenda here kwaana madzibaba kuyakuyani pakazi uyai kopedzise dare. Akandipopotera pafoni akati inini anditorina mareba, imwe mari yacho hamuna yemunayo here ngoti yezvi zvanhu munova mweindomira kuti inini muroi nditsvake mari yacho yekuti tiendodare iri. Kumba ari kuti haasi kuuya ngenyaya yekuti inini naana takati muri muroi. Saka ndo nyaya yacho iripo. Zvikazi izvozvi zvigemenzi rangu inini rakatotsva, asi gemenzi rangu inini ndakarisonese pamwepo nerako, asi gemenzi rangu rakatotsva inini handishina, saka rangu ndo razoshata, rako iwo rakanaka here. Arume tine nyaya dzakawanda. Iwewe wakaenda nayo ukanobuda zvakadini zviri kuzi hazvizobvera, saka muri unoti mubudi futi ndizvo mama munofanira kufamba futi mati kuti bhodhoro remafuta riri kutaudzwa riridii ribuda handizvo netsvimbo yekutorwa netsvimbo gemenzi ndo rakapiswa, tsvimbo iripo imwe dzenyu kweunoite tsvimbo mbiri ndiro dzengomana dziri dzenyu muyambo tinyi iwe unoziva kuti zvimwe zvinhu ka vanhu tiri varume muri kunzwisisa varume muno tine pamwe petinoita an extra mile tichitry kude kuti pamwe tikabatsirika. Ndine mumwe murume akanga ari mundewana marangwanda wedu hama akataura kuti arume inini ndakaenda pane munhu nditi ndibatsirewo ndoite laki rekudiwa neakadzi akanaka nemari kwabva andipa mafuta handizotoziva kuti mafuta iwawoka ndatoromba. Pane paunoromba usikuziva kuti wadii watokamba uri kuti kubatsirwa uchitemerwa tunyora nekumusana nei uchinzi izvozvizvi ese akadzi atsvuka ako
munhu une mari ukangomukumbira kana asina ipapo unomhanya kutoitora peiri, but chiziva kuti ndokukamba watobata. Une zvinhu zvawakaita semurume, hatikushoori waida kutrai kugadzirisawo zvimwe zvinhu nemhuri yani yako, asi hausisina kumira zvakanaka, zvinhu zvako hazvisiri right. Hauzi kutaurirwa here muno mune maprofita kuti unoda kubatsirwa iwo? Akati uda kubatsirwa chii? Zvezviro zvawakadini? Saka tirudai uzvona murume uyu muroi wakanoromba akapuwa mafuta akabatwa munomu akazi wakatamba dzawakatamba asi kuita wacho zvakutoafekta futani iwe tauda kutotanga kubatsirani iwewe. Saka imimi imwimwe murume wenyu munomuda asi zvaakuita mazuva anaya hazvisisiri straight. Muda kuti tiite sema tobatsirana, ari kuda kuti uyu kauyu dzimwe nyaya dzinonga dzichida kuti kudarika like tichimubata aine mhosva yanga ichibuda yoro ineinei, but hatigoni kumubata nenyaya iyoyo directly because iye wachona haasiri right. Uri kuti atombogadzirwa une hama here dziri munani mune munin'ina wake uya apa soma uya kuno uri uya kuno mwana iwe uyu munin'ina iwe hanzani unonzani zita rako? Joseph. Uri kuona sei situation yamukoma wako? Pamusoro dare nemadzisheshte funga pakauya anachiremba ndine one of them wakavhura mabox ndikasonze mubhedha ndikavhura bag anga rine hembe avese vanga vari kunze ndine mukomana mwana wamai guru waCCI unonzi Mordecai ndakavhura zvese chiremba vanga varimo hatina chitakadini chetakaona chakangoonekwa chete pachangosvika zvinhu zvakazi mukoma gezai maoko chogeza maoko kasi ndaimotora chinyi zvinhu zvese zvamunoshandisa kubva vaenda kotora bhotoro kakareba anofunga ka 500 mils kaekadai kevesilini kakaine soti tsvuku yetokorosha netsvimbo ine yakareba anofunga 1 mita ine raundi kumusoro negemens nebhandi zvindakadini ndakaona kabhotoro kane soti tsvuku yetokorosha kuti handisiuziva kuti vaishandisa sei udoziva zvivishaa ndozvita kudaidzira izvozvo toda kuti tibatsirane unless iwewo pamwe mukoma wako hautori unobata nawo mami nebhodhoro nesoti tsvuku yei kuti mukoma wako unowaona sei? haine kubva angu echikura ndo vakatondirera nekutichengeta zvazvina basa izvaka let's call a spade a spade. Unoziva kuti pane mubvunzo wakambobvunzwa kuti pamusha mumusha baba ubva atanga upenga baba pamba inini ndiri mambo muno mhandizvo ndo vandatanga upenga ini zvinokutorera itenizi kaino zvinozotoonekwa noumwe munhu anonge abva kune imwe nyika kuti mambo wenyu waupenga ini imi mune muchindoti ndi mambo ngoti ndiye unotitungamira unenge ari right. Baba akatanga upenga pambaka achiuya nehufu achiuya nenyama achibhadhara rendi kana kuti zvese achiita it will take you 3, 4, 5 years chaiko. Munhu anobva kumwe visita ndiyo inotaura kuti magarirwo akuita pambapa baba waudina zvinonetsa iwewe. You cannot see the difference. Uri kuti mukoma wako ndo akakuchengeta. Yes, that is very true. But mukoma wako iwe kubva paakakuchengeta kusvika izvizvi
hausi kuona mutsauko wezviri kuitika here uri kuona vachiri vari rubatsiro here kana kuti toti wakanaka ini mubude muende kogara rubatsiro anotodiwa kuti atobatsirwa andobatsirwa nei chouri kuona iwo choungatibatsirwo sedare saka uri kuona tiri kudaidza hama kubatsirwa ndicho kuti iwo vacho pachezvavo mukoma wangu pane zvese zviri kuzi zviri kuitwa zviri kuramba zvinoramba zvichigodzokerera toda kuti zvitange zvatobuda pachena zvibatsirwe kana zviri muropa ravo zvichitobvira zvirimo kana patorina rikwanisa kutibatsirawo vemweya votibatsira kutanga vakiliya tiri kudetsa mukoma wako anoramba zvese zvaanenge akaita maiguru ako ari kutotaura apa kuti ari kutireterwa ivo vari kutaura apa mupurisa uyo uri kutaura ivo hauzvizivi here kuti mukoma wako ari kutiretera maiguru ako kwatinogara nekwavanogara inofunga ndogara kuchinyayeni kure bichara inoda kushandisa mafondo kure kwemeso nzeve dzinonzwa kubabetabva kunogwa ndati ndazobaba uyo uri kuedza kuti vari zviri right zvachida zveuba kwavo ndati kugara kunoita mukoma wako nekuzvaa zviro kwavo kumba kwavo haugariko asi kuzwa kwako wamborireiwo mfana undi mudhara wako una makore mana mutsinzani jacobo jacobo baba ako iwo kubva uchikura usvika 22 years zvaaita nezvaari kuita zvimwe chete ndisingazoziva hangu pana ndichakatsonga asi pendati kurei zviri kuenda zvichiende kuchinja nemazire ndaimboitawo ndichiri zera rakaite doko kudai ndibaba hatisodai taure zvakadii zvakawanda toda kuti tionesane tiwirirane pamwe chete sedaro kuti tobati bozi tisati tasova problem yenyu imimika irudo tangwa ndibaba charuda kutosorova ndo pari kuonetsa kuti titonge nyaya hatigoni state of mind yavo zvairi at the moment tinoti is not suitable to stand for trial haiti bati haibvumi ukaona ndichitonga judgment kuti munhu zvakati ka ndee ndichiita utsingi hapeno dare munotiwo kuti toitonga here yakewo kupedzeredza kuti tatonga munhu iyeyo pamusoro ichakamiri ndofunga zvamaita tozvandandasimbidzira ruoko kuti maya ngavasada kusolva issue iyi direct vachifesana direct nemurume wavo ngavaite vaya hama dzacho vazukuru vana tete then poita intervention yehama dzake murume uyu then vomutora ndambonzwa maya vachitaura kuti kune vanhu vakatotaura kuti ngavauye navo baba vabatsirwe then ivo ngavachienda kuhama dzacho dzemurume zotora murume naivo kuenda kwavakuda kunobatsirwa kwacho ndekupi mimi vaivo wati spring kunogara namadzibaba ayanga ari panapa omwe takadzitiwa saka chiri kunetsa chii ndopendaiziva kuti ndakafonera akatondipopotera pafoni ndirikubvunza kuti muyavo mbomira nyaya iri kuitika munomuka isusu mudare munomuka yumaite zothing kuti tinoita basa rokuuya kutonga anhu pamajudgment but tinoita inozi counseling zvakare une dambudziko unobvuma here kuti une dambudziko iwo pachako hausozvionera kuti uri kuchinja as time goes by hausikuonera kuti zvipane zvisiri kuchaita mushe uri kuzviona here saka chizwa taura havo saka toda kuti utange kubatsirwa iwo wabatsirika iwo uzotibatsirawo tine rubatsiro rwatiri kuda kwauri pama-allegations ako enyaya dziri kuitika dzevana vekwamura wakatizwa nyaya dzacho unodziziya handiti wanga wari muno vana vaiva vachibudirwa vachiti uri muroika
isusu togonawo kutonga sedare kuti uri muroi, but tiri kuona kuti state of mind yako iwo tisati tasvika ikokoko taida kuti umbofambwa newe iyo mfanha chagogo iwo wabakwa aruda rubatsiro mai angu kuruda rubatsiro awanhu acho anga ari pana pazuro iwo watanzaniwo batanai kana mai guru aka iwo mobatana namama ka hapana ero vana bamudiki vamwe vana baba or something batanai rongaika muende namama vanokuziva wakadirectwa mese kuhot springs vaende vanofambirwa vanobatsirwa zvimwe zvinhu zvachoka zvinoitika muchivanhu unogona kutoisirwa bvuri or something zvekuti iwewe pane vanhu vese unenge uchinzi uri muroi uri mbavha uri chakati usikatozvidini usikatozvizivi asi zvichida rubatsiro. Ndiri kuona unga ndo dambudziko guru vapedza now is suitable for standing trial tochisumudza nyaya yavo hatiipedzirwa uri kuramba iwewe zviri kutaura mukadzi wako mukadzi wako uyu ari kutaura unourambira mukadzi wako ari panapa masukutwa waziye akamhangara nyaya itori nedhoketi rakaenda kupolisi uri kuramba saka tinoita sei manje amin uri kuona kuti ndopanoita dambudziko apeno todi amusikuona ari babaya uprofita hwavo hwaide kuenda yangu maimurati ndio zvese zvakonzesa zvesinuroti murapi wawango straight zvaka backfire akabata pasikabati zvakatongotaurwa kuti zviri kuvhara ngirozi yemukadzi zvinhu zvake iyena zviri kuvhara mugirozi yepamukadzi waitofanira kunge aita basa rake uyu uri kuita basa rake asi rake uyu raandoronga mati ndiro raakubatana nemhuri dzamwana uroi hwake ihwohwo bhozi nyaya yake berumwe yakuonesa ndepekuti iye zvaiti ndinorapa ndichiprofita nene aroora mukadzi wakewo mukufamba make uyu unofamba akaenda kunopika kana kuidentifya kuti uyu mukadzi wake uyu une shavi rekurapa riri pofu mukadzi saka iye akanorichiwa shaiweiriyairi why arume tese hatidi kuti wakadzi wedu watiendere kumberi kana inani tidiwa but handizosviki paakasvika baba uyu wakaenda kotora shavi remukadzi wake rekurapa richiprofita kwakuritora kuita rake kwaurikanga kwakuenda kuna mwanhu haakabikisana but midzimu unoziva kuti haidairirani zvimunesviki une dzinza rake asi shavi ndo ratorwa uyu ndo raakaenda kunoshandisa ndo raakuenda kobackfire ine we shavi iro rinofanira kudzoka bhozi pari kunzi imimi dai muine shavi renyu irorero mungadai muri kutopefoma imimi zvekutoti mhuri yese ingadai pamwe mutori kufamba kana nedzimota muchitogara upenyu hwakanaka kana iye wacho kutobatsirika futi aigona kuti wacho kutobatsirika waitosavhaivha mo ndiyo ngadai but uyu manje uyu akatoona kuti hazviite bhozi aizotongwa nemukadzi mukadzi akaita mari unonge autotonga murume saka varume hondo yedu nemadzimai ndeyekumeka sure kuti mukadzi wedu kuti amupararaisa zvetinogona kumutorera totomutorera zvoita zvedu kuti ndinzi baba murume wese kuna havo vamwe anozoendesa akadzi kuzvikoro aya achienda kunodzidzisa madhigiri iye asina but outcome yacho at the end of the day unozomboidini futi unozomboiona because mukadzi une degree ka degree is a level of understanding anenge akudawo murume unowo futi chi level of understanding ine degree saka at the end of the day I'll tell you a small story about my friend inwere haana kuendesa akaendesa wakaita vese the wife akati ndauda kuitawo degree iye anga ari kuita business management mukadzi aida kuita BEd so he financed the wife kuti okay iwo chiitawo degree kuti tizvenge tiine chi madegree tese saka remurume business administration and management rakati omi kudarika BEd ingori education hazvinetsi
Saka vaita mafestivals nemaexams avo, mukadzi wakabva apasa, murume obva afera. Wazwa? Murume obva anyoresa kuti ndoda kudii futi, ndoda kuita futi. But pakumirira kuti aite futi degree yavari kugarisana, vaita argument mumba. Vaita argument zvikazi nemudzimai, iwo haunderstand you. Iwe unotaura inini kuti handaunderstand. Zvikanzi it's written on the wall. You don't understand. Because iwoga zvinopangisa kuti haunderstand, inini ndounderstand. Handizvoti inini pendakangoverenga aka 1 degree ndakapasa. Iwewe wakaverenga but hauna kuti kuunderstand, ubva wafera. Saka usaramba kuti haunderstand. Mukadzi wakutotanga kutoti ndokutotongwa kwacho. Usangwari kutongwa kwetu kekokirwa dhoba, ndonotongwa psychological. Saka usaramba kuti haunderstand. Mari zao dzakwari in angu bhozi ndakaverenga bva ndabvunzwa zvandakaverenga bva ndapindura. Iwo taiverenga uri apa, inini ndiri barama tichigosita nemakenduru kusina magetsi, but wakubvunzwa hauna kuunderstand. Ndozvendiri kuti chinyarara uzwe isusu tinounderstand. Apa ndiye akabhadhara mafisi, ndo metse yakatsvapa. Mambo wakaenda kuoda, but zvinhu zvamakatora kazvisi zvedzinza renyu. Unofanira kuti zvinhu izvozvo zvafambirwa. Imimi munofanira kudzidzirwa. Iwe mai wako iwo vane shawira wavo rekuprofita vachitoita zvinhu zvinoita. Iwo maiguru wako vanesha, mukoma wako akatora shawira ava kuti vareka. But riri kutoramba kudi kushanda bhozi chinhu chisiri chako hachidi. Ndozvimuda kuti muchifamba. Vakataura vakomana vari muno kuti munoyana kuti munoenda tovabatsira. Makaenda here? Kutya kuti shaviri rinobviswa mari. But still hausi kurishandisa. Why are you just Uchirechenda kushaya mari kugutsotsi. Mari irudiwa imari. Uda kuti wewe utaura. Izo zvizi mari chaipo wakauya kumuprofita ndika akatore mari ndikamutaura kuti ndakuye china ndakuye china chauya chinechi ndatsvake mari yozviona mari ndakupa handina mari wakanichacha ndakupa yese handichina mari mani kutsvaka imweni ndione kwidzi mhuri yangu izvozvi ndakatomufonera zuru naitaura naye iri mari yekufamba naye ndaanayo yekuti ndini ndikwidze mhuri yangu yakati wauya ndakanofonera ndikataura naye mari panapa. Saka hamusumutaura kuti ndakafanira kutsvake mari. Saka mwaise wakanyarara wakagara imuka kuti tisupana nehama dzako. Iwe ita musei. Amuyambo dai muri umweni mwaita dambudziko rakabvakara. Rarika. Reibvakare zvindotaurika nemhuri iyo. Dai muri umweni dai. Maikuti masaipa mwega semhuri yenyu unoona musikakwanisa hapana chinobuda mukabude kudare munhu kuti mutorane sehama koga siviri. Mwaitokumbira changamire kuti imwimwo mutogezekawo munyambo nemhuri yenyu handiti. Zvaitwa mahambire mwatoita kuna changamire utombasira awo ndi mambo haana kururusosa pamberi pawo. Asi umwamwega chikabuda muchanongedze mukadzi womaamuturwisa. Aningina yenyu haazomukoniba kuti azomuvhara mukoma kumwoenda hani kumwe akurasika. Saka ibvai mapedzi nyanyu mutori nemari yenyu mwaikwanisa kutoti dare rotomubatsira motosimuka nemupurisa motoenda mosvika motoiti zvinhu zvenyu zvekuyananiswa zvizvo nekutoona kuti zvazvo kuti zviriyo zvakatosarira zvemunozwi makandopuwawo musikatozvizivi. Iseya mwatopedza ende munotosara mutori murume anoite zviro zvake zvakanaka. Wazvizwa here zvinotaurwa? Ihama yako iro chiita sekuruba kudii pakudii hanzodzi hama yako upi muzukuru dhoko una hangadzi anga here? Uyo ndiye akakarore mwana munini wako ndo pane ukama hwacho. Imwimwi muri mukadzi hwani wakewo une hwani, saka haasi kuuya kumba, saka ari kurara kuti une hure kubasa kubiwa
basa kupi kwaunosiya mudzimai nevana uchi basa kwacho kwakanyaya kuti ndiwe muridzi wekambani yacho Wakafamba nomukadzi motomutoka. saka mari waanayo mari nane ndomire china chakataura totoenda kwa hapana problem baba asi kana miraenda kuti mubvunza amuyambo muri yenyu iyi makagara kubve paite nyaya iyi mune chokwadere chekuti mudzimai wenyu muchandobuda uri kana kuti munototi sekuti nyaya yatodai nokuti palipo kuti munoende kobate chiro chemuti kuchatodai zvino itai zviro zvakajeka kuti mangwana irambe kuramba zvakateerana nemwe nokuti mwatotarisa magariro mwakaita imwe handiti kuti munozive kumba muchasviki mazire itai muita muchiende kumbatika budai pawaiti nokuti ana bambonyu atori furia mototorana kuti zviri apa ka zvobuda apa mukadzi wako moka pamwe ndiwo wakupenga otange kutomuhambira ana bambo kutoti pamwe imba yenyu mire zvakanaka uruti imwe yangu taura tizvo tichipedza todoita dzimwe dzakawanda ndati ine ndikuda kupindura ati nokazvakora daira hangu kutaura tisingozwa kwete ini nhau yangu ndiri kufunga ngekuti tikaenda uko handitika vakati basa rako bviswe nyora hakuchina basa rakawanda maningi basa rako ngauya bviswe nyora toashanda vana vese sekuti izvi zvanangu zvino zvakatorina yaivo tingatendi wakatodzora musha kwake mazona mari mondifonera todini ndouya saka ndinoda kuti vana vaende kochenderwa ndoshandwawo ndashandwawo inini manje ndokuti ndione kusvika ndobvunza kuti shairi ndakabhara racho rere raakuzoshanda here kuti ndione kusvika padhuze navo chizwa manje ndatisuda kupedza nguva nyaya yekuti akupedza china did you confirm with the guys about this yaarutaura watonditaurirawo nhasi asi no problem ari panobata vari pano vari pano vari aiwa asiri muno apindi alright it's okay fine zviro zvawaroda kunoita zvacho havagoni kuzviitira mukunogwe iwo wakati pane munode kubatwa mapatsi evanhu vakadzi isusu vanhu varume hatibati pane vakadzi vanobata vanenge vari vari kusowe kwavo ikweyo saka akati idzidzi mune mumazamu umu ndipo munode kubatwa ngeyakadzi tikazobata inozonga yanda kubata akadzi saka iwo achiti tinoda kuzoti muuye mudini amuyambo nyora aiwa anobvisa asi vana ava vakadzi ndiwo vakati aiwa hatibatiba saka mukauya kusowe akadzi ndiwo anomugadzira isusu tonga tisiripo ndiyo nyaya yacho saka akati ngauye kusowe saka at least we are getting somewhere alright fine iwewe chironga Thursday munoonana sei iwo ndiwo vanotonditaurira ineni kundonditaurira kuti mira parodi kufamba handimimi ndiripo akangoronga transport ndiripo handina dambudziko munouya pana Thursday kuseni yobva mwadini tobva taiona nyaya yacho ivo ava Thursday yacho kana kuti vari kuti toenda uko inini ndinomira parodhi apo totobatana navo ndichienda vanongondifonera nyaya dzomarodhi unoziva vanongondifonera iwe basi uyaipanana moda kuya pano itangira ipanana yakanaka iwe vandakaseka usaite dzakona ndarera dziapa urachinja iwo fudzeka uyai muonani pana muyambo takuona mai muyambo aripo mvana uripo mwese muripo mupurisa chibuda nei nevanhu maakwenda mobva ikoko vodzoka kuti wafanira kutipa feedback yedu kuno for office what's name recordings toita next Sunday yedu vodzoka kudai adza tinenge taanadzo vatitaurira zvaitika kuti kusina kutoita zvinenge zvaitika zvakanaka response yangu ichatitaurira kuti kuine kumwe kuruda kutoti totry kuita about 2-3 places before next hatidi kuti mukaenda nzvimbo 1 modzoka madzoka taamuno toonana nekisati kwati iyozvi muri kuona zvamakaita isusu toda kudzingirira toda kubata aroika imwe mautoitawo futi unga aroika makaenda ikoko kubva mandoita chinhu 1 icho mandopedza kubva mandomira kwaumira 2 weeks maudzoka mudare iyozvi zvitakuita nyaya muri kuda kuenda futi nzvimbo 1
mazodzoka futi muno after 2 weeks moti todofamba futi ina handuriri muno kofamba bere hatitiasedzokuya tichifamba mabuda kofamba ibvai madii mukaona kuti apa hapana kuita iyo zvizimuruta kuti bhodhoro rakabuda ndere tokoroshi resauti remafuta harina kudii makadii kubva maenda kubva maichaya kobuda 2 weeks ka inguva yakareba ngatisaitambisa because izvozvi mukabva panapa nhasi date ndiani 7 ndizvo 7 saka next sunday kunana 14 uko maudzoka next sunday 21 maudzoka 21 saka between now and 21 tine 14 days but muri kofamba panzvimbo 1 modzoka neanza isina kupera poita dzimwe tinosvika kaFebruary panapa tichindofambira nyaya dzamuyamu murikuzoona saka chiuyai test okay uyai test mese nevana ka nyaya tiri kuita panapa ka hatisi kukupumhauro kana kuti kuita sei toda kutoya kukugadzirisa kuti mumba mwenyu zvigarike zvakadini vana varorwara kavaiwa wakazviona zvaiitika muno mudzimai wako munhu ukanga uine shavi rako ukashayikuita zvinhu zvinoenderana neshavi rako kurwara kwaunenge wakutoita ari kutorwara ari kuda kutodii futi kutobatsirwa iwo madhira ako iwaidaidai uchidaidai mwawaibata-bata mune mumwe mwawaibata malaives waya zviruda kuobatsirwa mese muruda kubatsirwa as a family saka itai cooperate come together iwo makakasi muenda ende woona kuti pemaenda mahanza zenyu adii asina wiriranai muende futi pemunogona kuitira kuti pamunodzoka kudari kulongo munai maanechi anza ndizvoka allright tiita izvozvo izvo tienda